kwachiremba dendera nemhuri. Wabvunzwa nachiremba kuti makarasirei tsvimbo dzemusha. Vabvuma zveshuwa kuti vakarasa tsvimbo dzemusha, ndizvo zvavatanga kubvunzwa vachisvika padare rachiremba. Vakati vakaudzwawo nevakavataurira kuti dzakanga dzakashata, ndosaka vakadzirasa. Vakabvunzwa nachiremba kuti makazorasirei tsvimbo muchisiya gona racho ranga riri pamusha ipapa. Hapana kwanisa kudaira kuti wakarasirei tsvimbo wachisiya zvanga zvichikutambudza pamusha pavo. Asi wazoudzwa nachiremba kuti pane wana vevasikana vari mumhuri mavo vari kuitwa nezvinhu, vakabvumirana nazvo kuti zviri kuitika zveshuwa pamusha pavo. Vanzi padzimba dzavo pane zvinhu zvinotinhira usiku, vakabvumirana nazvo kuti zviripo zvinotinhira usiku. Vakabvunzwa kunzi pane akamborasa njerere mumhuri mavo, vakabvumirana zvedi nachiremba kuti pane muroora wavo vakamborasa njere. Vakazobvunzwa nachiremba kuti wana wari mumhuri mavo wane marombo akanaka, asi zvinoparara nekuti pese pavanofamba vanosiyirira zviro zvavo panzira, havapedzisi matare avanenge vatanga vachibvunzira kuna nachiremba. Ndo zviri kuita kuti zvinhu zvavo zvirambe zviri kusafamba mumusha mavo. Babawo wazonzi nachiremba pane pawakambombatsirwa asi havana kupedzesa kubhadhara, saka zvinhu izvozvo ndo zviri kuramba zviri kuvateera pamusha pavo. Hanzi pamba pavo pakamboonekwa nyoka, asi hapana akaziva kuti nyoka iyoyo yakaendepi. Wakabvumirana nazvo, wadzimira kuti wabvumirana nazvo kuti zveshuwa yakamboonekwa. Asi chiremba azoenderera mberi akati vana baba vese vari wairi vane zviro zvavainazvo pamusha pavo, vamboda kuramba-ramba havo, asi ndofunga semhuri yavo vari kuzivikanwa kuti vane zvavainazvo. Saka wabvumirana nachiremba kuti auye abvise zviro zvacho zviri kuvashungurudza pamusha pavo. Ati anoda mombe 2 nembudzi 3. Hanzi kune kutorwa kwevhu rekumakuru riri kutambudza, rinoziva tinozomukira rinozotambudza vana. Pakanzizve baba munini avo vane nyora kumusana kwavo, vakabvisa hembe, nyora idzodzo dzikaonekwa. Nyora idzi dzanzi ndedzemukwarakwati, vanasikana vari kurarwa. Ivo vakati handizvizivi. Chiremba akati nyora idzodzo uri kushandiswa kuita mukwarakwati. Dzatoonekwa nyora dziriko kumusana. Kutorwa kwevhu kumakuwa, nyora dziri kumusana, zvemazviro kwazvo zvokuti izvo pane kutinhira kuri kuita kumba zveshuwa zvine nguva yekutoti everyday chinotinhira totoshayiwa kuti chii. Saka ndingati ndiwo mashoko atadzoka nawo iwayo, kuti pane kuzotorwa kwevhu rekumakuwa, kuri kuinda munhu kumakuwa achindomutsa vafi kuti vanetsane nevapenyu. Nyora dziri kushandiswa mukwarakwati, handizivi kana kuine kuporukana kuripo, asi ndo zvatanzwa. Nyora vakakumurwa hembe, nyora dzikataswa dzikaonekwa. Izvo ndo zvataurwa. Saka tati munoti chii? Anditaura chiremba anotaura kuti hongu avo vane zvavo, bato wekwenyu kuti ane zvakewo zvichitaurwa naye.
Hushereketwa. Sorry, someone. Very good, dear, kuti zvabatwa zvinonetsa ndizvo chiri kudiwa ngezvekuti patsike kuti zvobhiswa ndo nyaya iripo kwakugara kutsvaga mari zvoita sei zvobhiswa ndo kupedza nyaya pamusoro inini chendingakumbira ndechokuti inini ndine mwana ari kurwara kutaura kuno kwakatorwa panoda kuti pazikanwe kuti mombe dzarehwa dzinenge dzapo kwenguva ipi. Zvanzi muchirembata ari kuuya achigadzira kwapapo kwenyu achigadzira ugo akati anoda mombe 2 nembudzi 3 ndo patiri saka zviri pachena kuti kwenyu kunongobvawo 1 uko kwobva 1 danda rodi inini ndakatokwana nayo ndorina angodokusina kuti hakuna kwandosina mombe munayo hatina mombe dzakutorafa unosvika vari kurwarirwa dzasvaivo vari kuda kuti imimi hamuna chinokurwadzai saka hachikunetsiki munoda kuti muri mumoere murembese nokuti sandi muri kurwadzirwa hawana mombere hazvisi kukurwadzaika saka ni muri kudii ndikunzwa uchoda kuti utanga watopota koti ndodii kuti ndikwanise kusvikawo pakumbanochigaiwa achigaya chisi kushanda chitori pane zvimiga zvakati wandei pamba pangu pachigara pachigara vanhu vatiripo havana kuwanda pangoti 1 apa 1 apa 1 tingati vandogasira papa i3 4 vanhu vandogasira Makoni. Mambo ndikurewa kuti kunayo chiona kuti zvinhu zvigadzirike nekukurumidza pane urwere uripo saka urwere unoda kukasikirwa kuti mukarebesa zvakureva sezvitaurwa namambo kuti maakurebesa kuti vana vanorwara vana wenyu vana mukoma wenyu vana wawenyu saka imhuri yenyu mose saka itai watori redi izvezvi saka zvakanaka kuti zvigadzirike mangwani waitoti unotoenda muchiremba watoita mangwani toita basa hanje handina chinhu apa ne mari ndatouya nayo ndaita zvekuti kwerete nekusurukiso nemu handizivi vamweningana vachiti havana mari asi tikange takazvitarisa ndofunga ndambotaura kuti kumashure kwangu kune mwana ticha asi vari kutaura kuti mari havadi zvinenge zvava kureva kuti kudii ndosaka ndati inini yaika kwao ndotaura inina mumwe haumaizaa vhiki iyo vhiki iyo next week mutwe Saturday chiremba uya nekuti pane murwere apa tisikuda kuti kaishaiwa pakatimbobiriakupana vanonaa kuita basa oona kuti zvino vanofambisa sei kana vasvikeko nekuti vari kurwadzirwa saka Saturday inouya chiremba uya andi imimi mari mune mari here mune mombe iriko handina mombe dzakatopera dare isingazi kuti mombe dzachona nokuti asinge tati isusu mombe chaizo chaizo dzinotsikati isingazi kuti keshi mama wirana mari ana vati zvinotaurwa kuno numari makeshi edu ma 350 pamwe 350 imimi 350
350 then mbudzi manzi nhatwani moita ma30 ndechikumbiro mambo kuti ingadzipiwe here ndichani tokuita 300 sevanhu vari kunetseka 300 zvishuwa neurwere mwanawo ari kurwara uyo anoda chikafu chinodhura kazara tozomurendera pakuti zvine zvipane dambudziko rekuti akasvika pamba anorwara pakava munhu anoenda futi kuti anomba chikafu anorwara saka ndaakutoita nowe kuimba ndinobhadhara $75 pamwedzi chikafu anoda 150 300 pamwe moita chiremba wauya chiremba anopuwa emombe 1 emambo kudare emombe 1 ondoita basa machinda ndiwa 100 muunzwa mwato uchema wamuita Chita iye otozoona kuti inodistributwa sei vanhu vabatsira saka mouya nemari Friday inouya toza chiremba uye Saturday handiti okay,